A very good evening, Zimbabwe. Masquera say so. Because of my network, I'm not going to waste much of your time. But Bishop Kevin Nyamakanga has come out and is urging Apostle T.F. Chiwenga to stick to being an apostle. Let us hear. Hallelujah, hama dzinodikana. Apostle Talent Chiwenga, you are my brother in the same faith. I love you with the love of Christ. You are an apostle of God. You are a good orator. You are an apostle. But I have few things against your doctrine. I have few things against your apostleship. Point number one, you are not a prophet. Stop trying to prophesy. You are not a prophet. You are an apostle. Makapa zviprofita zvatinoziva zvisati zvazadziswa. Chekutanga cha Adonija, chechipiri chemakofini maviri, chechitatu chezvigubhu zviri kugezwa. Sei ndati hazvina kuzadziswa nekuti makazvipa time frame yazvo. Time frame iyoyo ndio yakazotigaida. Payakadarika ndobva taona kuti nguva yadarika zvisina kuzadziswa, thereby becoming false prophecy. My brother, I want you to stop being a double-minded apostle who always change goalposts to suit his narrative. Chimbogarai pasi muterere vamwe vaprofita. Bvumai kuti hamuzi muprofita. Bvumai kuti muri maapostora. Regedzai vanoprofita vaprofite. Uprofita hwavo hunokomplimenta huapostora hwenyu. Ndosaka vaEfeso Pauro akati, some to be prophets, some to be pastors, some to be evangelists, some to be teachers, some to be prophets and apostles. These ministries, they complement each other. Maiseka vachamisa. Muchimuti mwari wacho vangabirwe here. And your church went crazy. Ichiseka. Hausisina kusiyana na angel wawaituka uya. Mafanana. Ma angel zuro ndi zuro maisekwa muchitukwa vanhu. Kunzi misoro ya ambuya venyu. Vanhu vachitukirwa vana ambuya vavo nemushumiri. Nhasi mushumiri akaita semi anogona kuti chechi yake iseke mumwe mushumiri. Preachers must stop turning the church of God into a den of robbers. Musaedze kuda kupedza tariro nekutenda kwakaiswa naMwari muvanhu. Kana muchitadza kunzwisisa kuti God is in it, then handizivi Mwari wamuri kushumira kuti akaita sei. Haasi God is in it nekuti vanhu vahwina ma-elections. Haambofa akazova God in it chete nekuti vanhu varorwa kana kuti vatenga dzimba. Davhidha anoti kudii? Kunyangwe ndikafamba nemumupata wemumvuri werufu, handitye chinhu nekuti imi muneni. Paari kuti imi muneni mumupata, ndo pari kunzi God is in it. Mumupata wemumvuri werufu, God is in it. Isaiah obva ati kudii? Kunyangwe mukapinda nemumvura dzinoyeredza, hamunganyure nekuti ini ndinemi. Mwari havasi kuti
ndichaita kuti mutadze kupinda mumvura. Mwari vari kuti muchapinda mumvura, but mumvura macho ndinenge ndiinemi. Pari kunzi ndiinemi mumvura inomedza, mumoto, mumarazvi emoto anopisa. Ndo pari kunzi God is in it. Saka the God of the mountain, Chiwenga, is the God of the valleys. Sei Mwari vasina kutendera kungobata Satan nekumukanda mugehena. Why are we struggling praying? Why are we struggling with the deliverance? Why did Jesus die on the cross? Ari pamuchinjikwa. Munondiudza here kuti God was not in it when Christ was on cross. Jesu achitakudzwa ngundi yemunzwa, ropa richierera, achisvipirwa mate, fembera akusvipira ndiani. Munondiudza here kuti God was not in it. Achibayiwa parutivi ropa nemvura richibuda. Munondiudza here nhai vachiwenga kuti God was not in it. Sei Mwari wakatendera Nebukadnezar kuti apambe abate Israel? Was not God in it? Ndona kukubatsirai kuti musave mbeu icharasisa vanhu. Kana musiri muprofita itai zvechiapostora. Dambudziko ratiri kuita vashumiri nderekuti hatigutsikane ne one line of our ministry. Kana uri muvhangeri, gutsikana kuti uri muvhangeri. Kana uri maapostora, gutsikana kuti uri maapostora. Siya zvechiprofita kune maprofita. Kana uri muprofita, gutsikana ne your line of prophecy. Siya zvechivhangeri, siya zvechiapostora kune maapostora. Vachiwenga, siyai zvechiprofita, muite zvechiapostora zvamakadanirwa. New Zimbabwe ndakukuudza imimi vachiwenga, nditeererei ndinonzi Nyamakanga. New Zimbabwe is definitely coming. Wakareva shoko wakatendeka kurizadzisa. New great Zimbabwe is coming. You shall see it. It shall manifest, and it is manifesting. Whatever is happening right now on the ground, which does not comprehend with the prophetic utterance that has been uttered by many prophets, it shall manifest. You shall see it. Amusi mporofita munhu waMwari, itai zvechiapostora. Zvechiprofita sirai prophet Ian Love. Zvechiprofita siyai prophet Tom Tirivangani. Varimo maprofita. Regedzai vaprofite. Tovhurira meso, Mwari vachizadzisa. God bless.